Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so: anzi makadii zvenyu mukomanashi, please post for me makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so: panewo umwe musi uyo wandakati regedzai ndinge ndichiendawo kunoona shamwari yangu. Sawira wangu uyo ainge achigara kune rimwe location, saka ndakazoti ndichidriver ndisati ndapinda mulocation muya umo mainge muchigara sawira wangu, ndo pandakabva ndazoona kuti painge paine umwe mukadzi uyo ainge akamira pahiking spot, and ndakabva ndazokonesa motikari yangu nekuti mukadzi uyo ainge akanakisisa. Ndikabva ndazomubvunza kuti ainge achida kuenda kupi, because ndakaona kuti mukadzi uyo airakidza iye kuti ainge achichema but achizama kuzvivanziridza kuti vanhu vainge vachidarika vasazviona kuti iye ari kuchema. Ndakati ndazokonesa motikari yangu kudaro tataurirana. Paakapinda mumotikari ndokubva ndazotanga kudriver. This time around ndainge ndava kudriver in the opposite direction neuko kwandainge ndichida kuenda kunoona bhururu wangu. Saka tichidriver kudaro mukoma ndo pandakabva ndazomubvunza kuti iye ainge akananga kupi, akabva ati ainge asingazivi, ndokubva azotanga kuchema paya. Ndakamubvunza kuti ko ainge achichemei, akabva azondiudza kuti ainge akadzingwa the previous night nemurume wake. Akanditi iye murume wake akasvika mumba ndokubva vazotanga kunetsana nekuda kwekuti murume wacho ainge angova nenguva yakati rebei, achiti paya paanenge abva kubasa mari yepay yainge ichingouya yakakamurwa zviya zvekuti yainge ichingokwanirana nemari yekuti vange vachibhadhara rent. Saka mukuzononetsana murume hanzi akabva azobuda. Murume akati abuda aenda kubhawa. Paakazodzoka murume akabva azodzoka aine hure iro raainge akecha mubhawa, ndokubva azoudza uyo akazova mukadzi wangu kuti iwewe zvauchaita ndezvekuti ucharara pasi, then inini nemusikana wangu ndisu tichange tichizorara pamubhedha. Saka uyo mukadzi akati neshungu akabva azozama kuti ange achirova hure riya iro rainge rapinzwa mumba make, then murume ndokubva azotanga kumurova achiti zviri nani kutogara neuyu wauri kuti hure than kugara newe, ndokubva azodzingwa paya. Saka sezvo wainge wava usiku akazoti adzingwa kudaro ndokubva azokumbirawo vavakidzani kuti ange achingowanawo pekuti ange achirara. Then makuseni acho ndipo pandakazosangana naye. So mukoma akati achitaura nyaya yake kudaro ndakabva ndanzwa ndichirwadziwa, and at that time inini nemudzimai wangu tainge tiri sort of like a separation. Mudzimai wangu ndainge ndakamubatira mamessages, and ainge ari mamessages awo ainge achitaura neex boyfriend yake. Saka zvinhu zvekuti tainge tichiri in the process yekuti tinge tichigadzirisana, and ndakabva ndamuudza kuti ndikuda kuti umbodzokera kwenyu because kuti tinge tichigadzirisana iwewe uri padhuze neni zvinhu zvekuti zvinokwanisa kundiremera. Nyaya yacho hapana watainge takaudza, tainge tichingozama kuti tinge tichionesana before tisati tazozivisa hama dzedu. Saka ainge ari kuZim at that time, inini ndiri kuno kuSouth Africa. Ndo pandakabva ndazosangana nemukadzi uya. Mukoma nemanakiro ainge akaita mukadzi uyu nekushungurudzika kwake, ndakabva ndati pano ndazvionera zvangu mukadzi akazvinakira. Saka ndakabva ndamuti ndikuda kuti ndinge ndichienda newe kumba kwangu so that ungokwanisa kungogeza nekuwanawo chekudya, then unokwanisa hako kuzoenderera mberi nerwendo rwako. Iyewo semunhu ainge ari desperate, haana kana kumbogara aramba. Takabva tazoenda kumba kwangu. Tichinosvika kumba ndokubva ndamuisira mvura yekuti ange achigeza, ndokubva atanga kugeza zvake arimo mubathroom. Mukoma akati achigeza kudaro ndakabva ndazongopindwa nemweya wekuti uyu mukadzi uyu ndava kutomuita mukadzi wangu. Saka akati apedza kugeza, paakakumbira mafuta ekuti ange achizora, ndakabva ndamuti inini zvandigere zvangu muno musitting, chienda zvako unozora mafuta mubedroom umo. Ndo pandakabva ndazomutaimira ndikabva ndamutevera ndokubva ndatomuita mudzimai wangu. Nanhasi uno inini naye
tigere tose. Zvino mukoma takazoti tagara tose kudaro. One day ndakati ndabva kubasa ndokubva ndasvika munhu achichema. Ndakamubvunza kuti ainge achichemei. Iye akabva ati ainge aine nyaya iyo yaainge achida kundiudza. Akanditi iye nyaya iyi yaikwanisa kuzotodestroya even our relationship. Ndikabva ndati no, you can tell me anything. Iye akabva anditi ainge aine pamuviri, asi pamuviri apa ainge asingatombofungidziri kuti painge pari pamuviri pangu. Ndikabva ndati it is fine, unofungidzira kuti nhumbu yacho ndeyani? Akabva ati kwandakabva ndo kwandinofungidzira kuti ndakatongobva ndiine nhumbu yangu. Zvino handichazivi kuti ndoita sei, ndobvisa here nhumbu iyi then ndobva ndazokuitirawo wako mwana, then ndongobvisa nhumbu iyi isina baba. Iyi mukoma paakanditi ndinoita zveabortion, ndakabva ndati no, handidi ropa mumaoko angu. Ndikabva ndati chiichengeta nhumbu yacho. Akabva ati ko hama dzako dzichazoti kudii? Ndikabva ndati zvatinenge tava kuita ndezvekuti hama dzangu hatidzizivisi, kana kuri kunziwo vakazozviona kuti une pamuviri tinongopretenda sekunge mwana uyu ndewangu. Iye akabva ati as long as in the future usingazondituki nezvazvo kuti ndiri kukuchengetesa mwana asiri wako. Ndikabva ndati no, I love you too much kuti ndinge ndichizoburitsa mashoko iwawo. Mukoma akachengeta nhumbu iya, nhumbu ikasvika mukuzvarwa. Yakati yazvarwa mukoma, ndini ndakatoenda ndikatonotoresa mwana mabirth certificate. Mwana uyu surname yake inotodana ini. Hama dzangu dzose dzinotongofungidzira kuti mwana uyu ndewangu. Akabva azoita zvekare umwe mwana, vana vacho vakangosiyana zvavo nehwaniye. Saka mukoma, iyi confession yangu iyi hakuna kana umwe munhu watakambogara tazivisa kuti izvi ndo zvatakaronga. Vanhu vose vanotongofungidzira kuti inini nemudzimai wangu tine vana vedu vaviri. Saka mubvunzo wangu mukoma ndewekuti zvinhu izvi zvatakaita inini nemudzimai wangu zvinhu zvakanaka here, kana kuti taifanira kuti tinge tichizobuda pachena kuitira kuti mwana uyu ange achizoziva dzinza rekwake. Kana ari semurume uyu ainge ambori murume wake, haambodi kunzwa nezvake, nekuti ndainge ndakambomuti nyaya iyi tinofanira kuti in the future tinge tichizoona kuti tozvifambisa sei. Akabva ati it is far much better kuti ndinge ndichifa than for me to get into communication again with my ex-husband. So mukoma, ndo confession yanguwo iyo yandiinayo yandangoti rekedzai ndinge ndichingoreurura kuti ndakanyepera hama neshamwari kuti inini nemudzimai wangu uyo wandakazowana in my second marriage, first born yedu takaiita tose, yet munhu wekuti pandakamutora in her desperate situation ainge atori nenhumbu kudhara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi ndo confession yangu. Ndikukumbirawo kuti munge muchindiudzawo kuti zvatakaita zviri wrong here kana kuti zviri right, uye kana zviri wrong zvinoita here kuti tichitanga kuzivisawo hama neshamwari. But iye mudzimai wangu ndikangotaura nezvayo nyaya iyi anobva atanga kuchema. Please assist me. Hey, please let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukoma nanshe, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra 2008. Ndainge ndatoti iarukei, and at that time amai vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotsvaka basa rehouse girl kuHarare. Saka isusu tainge tigere zvedu kumamisha. Saka kuHarare uko kwandaifanira kuti ndinge ndichienda kwainge kuri kumba kwavatete. Vatete ava vainge vaine imba yavo muHarare. Already mama vainge vakatotaura navatete. Vatete vakabva vati it was not a big problem because muraini mavo imomo mavainge vachigara kune umwe munhu uyo ainge achitotsvaka musikana webasa wekuti iye achienda kubasa, musikana webasa waanenge awana ndiye anozosara achirera mwana. Only that tainge tisati takwanisa kuwana mari sezvo mama vangu vainge vari munhu ainge achitambura chaizvo. Saka ivo vatete
pavakaona kuti mazuva acho ainge achingofamba, then munhu uya aingoramba achingovabvunza kuti ko aripi munhu aripi, then vakabva vazotaurirana kuti ivo vatete kana vakanditumidzira mari yebhazi, then at the end of the month paya pandinozopiwa my first salary, vatete vanobva vazobvisa mari yacho iyoyo yebhazi iyo yandinenge ndakatumidzirwa navo. Saka vatete vakabva vazotaura namama, vakabva vati ndinge ndichizoitirwa pay forward. Saka ndakabva ndakwira mubhazi ndikabva ndaona vatete vangu vakandimirira ndokubva vazondibhadharira bhazi tiketi riya randainge vatete ndokubva vazondibhadharira tiketi rebhazi. Tikabva tazoenda zvedu kumba kwavatete. Tikazoti tasvika kumba kwavatete then ndokubva ndazoenda kubasa. Saka chinhu chakazotanga kundirwadza ndechekuti uko kwandainge ndichishanda ndaiofa Saturday masikati, then ndobva ndazouya ndobva ndatanga kugara pamba pavatete. Asi ndigere navatete kudaro ndainge ndisingawani zororo because vatete vaitangawo kundishandisa as if ndainge nditoriwo musikana wavo webasa. Vatete zvavaiita ndezvekuti vaiti kana ndikangosvika pamba vaibva vaona votanga kubuditsa washeni, magumbeze, zvinhu zvakangowanda vachiti zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichikliniwa neni, yet ivo vainge vaine vana vavo vasikana. Then pavana vavo vasikana painge patori neumwe ainge atova zera rekuti aifanira kunge atopinda mumarriage, but vatete vangu vainge vachibatira vana vavo padhuze vachivabata kunge mazai. Saka zvinhu zvainge zvichindirwadza mukoma kuti by the time yandinenge ndichiti ndikuda kuzorora inini ndaibva ndatanga kutreatwa sekunge ndainge ndiri muranda. Ivo vana vavo vakangogarira zvavo maAfrican movies vachingoona zvavo mamovies. Then ndakazoti ndadzokera kumba ndipo pandakabva ndazoudza mama izvo zvose zvandainge ndichitwa navatete. Izvi zvakarwadza mama vangu zvisingaiti. Ndakazoti musi wandaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kuHarare, mama vakabva vazondipa tambo yered. So vakabva vanditi tambo iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizoti paya pandinenge ndazosvika kumba kwavatete ndaifanira kuzotora chipfeko chemwana wavatete firstborn yavo uyo ainge akura zvekutoti ainge ava kutoda kunopinda muwanano. Mama vakangonditi ndikuda kuti unge uchienda kunotsvaka penti rake, kana wariwana penti racho unofanira kuti unge uchingorara wakarisunga netambo iyi. Vakabva vatora penti ravo ndokubva vatanga kundirakidza example, vakanditi ndinoda kuti unge uchiripeta nenzira dzakadai then wobva wosunga wakadai. So vakabva vanditi kana ndarisunga kudaro ndinofanira kungotsvaka kona yemba yekuti rinorara usiku hwose ririmo mukona imomo, asi haraifanira kuti ringe richizowanikwa kana nani zvake. Saka ndakabva ndakadzoka kuHarare yainge iri Sunday. Saka ndakati ndasvika pamba pavatete ndakabva ndaona kuti vatete nemwana wavo firstborn vainge vasipo, ameno kwavainge vaenda. Saka painge pangori nevamwe vana vavo vadiki. Takati tava kunorara ndokubva ndazonopinda muspare bedroom remwana wavatete uyo wandainge ndatumwa namama vangu ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichisunga penti rake. Ndakati ndapinda muspare bedroom rake, iyewo munhu wekuti ainge aine utsvina, ndakasangana nemapenti ake akawanda ainge aine tsvina ende ndikabva ndazongosarudza penti 1 ndokubva ndazoritora ndikaripeta just like what my mom had told me to do, ndokubva ndazongoriisa mukona. On that night ndakabva ndazongorara muspare bedroom remwana wavatete because inini ndainge ndisina room yangu as such, ndaingorara anyway. Then mangwana acho makuseni ndakabva ndazomuka ndichiti ndikuda kuenda kunotora penti riya apo pandainge ndakariisa pakona yemba. Ndainge ndakangoita zvokungorivhara newashing basket ndichingoitira kuti kana pakazowana anenge apinda mubedroom umo mandainge ndakarara vanhu vasazokasika kuona kuti pane penti iro randainge ndatora ndikapeta ndikarisunga netambo yered. Saka mangwana acho makuseni ndakabva ndati ndisati kana ndambogadzirira kuti ndinge ndichienda kubasa regedzai ndinge ndichitora penti riya ndobva ndarisunungura ndorikanda zvekare muwashing basket umo mandainge ndasangana naro. Asi mukoma ndakabva ndaona kuti painge pasisina penti, painge paine kadzvinyu
kadzvinyu aka chakandinetsa ndechekuti kainge kakagurwa makumbo. Munoona zviya zvinoita dzvinyu, riya dzvinyu rekuti kana ukada kurirova kana kuti paya paanenge achirwa rinokwanisa kungokaruka radambuka muswe. Ndo zvainge zvakaita dzvinyu iroro randakaona, rainge risina kana makumbo. Asi ndakati ndakaritarisa kudaro ndakabva ndaona makumbo aro ava kutanga kumera, but makumbo acho ainge asitombori normal at all, ainge ari abnormal. Dzvinyu riya mukoma rakabva razongoenda pasi pembedha. Pandakada kuti ndinge ndichidongorera pasi pembedha ndakabva ndaona kuti painge pasina kana chinhu. Pandakazonotarisa zvekare mukona muya ndo pandakabva ndazoona zvino penti remwana wavatete rainge raapia zvekare. Ndakangoritora mukoma ndikabva ndasunungura tambo iya yandainge ndarisunga naro ndikabva ndarikanda zvekare muwashing basket. Ndikati ndarikanda muwashing basket ndokubva ndazobuda zvangu ndikaenda kubasa. Ndainge ndichingozvibvunza kuti ko zvinhu izvi zvandainge ndatumwa namama vangu zvainge zvichimboitirwei, uye zvekare dzvinyu iro randainge ndasangana naro rainge riri dzvinyu raMwari here kana kuti rainge riri dzvinyu remishonga. Mukoma ndakazoti ndava kubasa kudaro ndakazongokaruka ndasangana zvekare nedzvinyu riya pandainge ndichiaina. Zvinhu zvekuti zvakandinetsa ndikabva ndati pandichazodzokera kumba mama ndikuda kuvabvunza kuti what was going on. From there on iye mwana wavatete akabva azotizira nekuti ainge ava nepamuviri, but akati atizira kudaro mukoma ndokubva azonzi mwana uyo waainge akatakura hanzi mwana iye ainge akaremara. Saka kuchipatara vakabva vamupa recommendation yekuti mwana uyu nhumbu yacho yaifanira kuti inge ichizobviswa nekuti kana akaichengeta zvaikwanisa kuzomupa a big challenge pakuzotanga kuriritira mwana iyeye, sezvo ainge ari munhu wekuti kana akazozvarwa anenge achida ma-special needs and attention. Saka iye akabva azoopta kuti zvainge zviri nani kuti mimba iyo yaainge akatakura inge ichizobviswa. Mukoma akabva aita mimba 3 dzakatevedzana achingonzi vana vaanenge akatakura vana vekuti vanenge vaine imwe disability yekuti inenge isingatomboiti. Pari zvino mwana uyu wavatete akazoita zvake mwana, but mwana uyu mukoma nayewo akangobuda akaremara. Saka zvinhu izvi mukoma zvose zvinoitika kumwana wavatete zvinhu zvekuti zvinongogarawo zvichingondishungurudza. Ende ivo mama vangu pandakazombodzokera kumusha mushure mekunge mwana wavatete azotizira ndakavabvunza kuti nai mama, why is it makaita kuti ndinge ndichiita izvo zvandakazoita zvekuti ndakasunga chipfeko chake? Hazviserizvo here zviri kumupa maproblems? Ivo mama vakabva vangoti nyaya iyoyo haina kana basa, kana paine zvinenge zvakaitika hanzi urombwa hwaamai vake avo vanova vari vatete vedu. Saka ndakangoona kuti ivo mama havadi zvavo kuti vange vachitaura nezvayo nyaya iyi, but mama vangu ndivo number 1 suspect because vakaita kuti ndinge ndichisunga penti rake ende ndikabva ndazoona dzvinyu, iro dzvinyu rainge richibuda makumbo, but makumbo acho ainge asiri normal, rainge richirakidza kuti rainge rakaremara. Ndokubva achizotanga kuita mimba, ende mimba dzose dzainge dzichingonzi akatakura vana vakaremara vane severe disability. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Voita sei nesecret yavo iyi? Voudza here mwana uyu wavatete? Ndakavabvunza kuti mama vachiri vapenyu here, zvikanzi both mama navatete vakashayika. Hey, pakaipa. But iye haiti uyu oita sei? Otaura here nemwana wavatete so that mwana wavatete ange achingoziva kuti iye kuzosvika achizozvara vana vakaremara inhau yekuti akagadzirwa. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Please let us speak with her in the comment section.